Akauraya mwana wangu, akaurayawo muzukuru wangu, mwana wangu mukomana akafa, muroora wangu mukadzi mwana wangu. Tamubvunza kuti waurei mukadzi, akati ndakamuendesa kuchikoro ndotanga kuticha. Ndakamuendesa kuchikoro saka akundiramba, saka ina ndirambwini munhu andakaendesa kuchikoro, ndozvandamuurayira. Ko mwana wamuurayirei? Akati mwana ndamuurayira kuti anga achisaendera mai vake. Havana zvatombozviya munhu abatwa nemhepo, havana. Vaingova very sober, very normal baba yavo. Totaitotaurira. Yeah, the voice Kadoma. Welcome to the Spanner Podcast Show, the biggest podcast in Kadoma, the voice of people. Mushonga we stress. Follow to our podcast. Nepe nyuro yevanu. Makadi muri eZimbabwe, kusangana zvekare kwatiri kuita pano pandinokupai nyaya dzakasiyana-siyana dzinoitika makona mana ese enyika. Nyaya ndakakubatirai inyaya yemurume akauraya mukadzi wake nemwana wake akanga akazvitakura, murume aibva kuKadoma. Hei, inyaya inorwadza muri eZimbabwe. Nyaya iyi haina nguva yakareba yaitika, inenge ane masvondo 3 apfuura yaitika. Nhasi ndine vhidhiyo ramai guru vanovasisi vemukadzi akaurayiwa wacho vachitsanangura manzwiro avakazviita nekurarama kwaiita mhuri iyi kuti yaimbove mhuri yairarama sei kusvika musi wakazoshayika munin'ina wavo, kusvika bamunini vavo vazosungwa, uye nekuti yakanga iri nyaya yei yakaita kuti baba munini vauraye mukadzi wavo nemwana. Saka handidi kukupedzerai nguva, ngatisangane muvhidhiyo. Zvaitaurika kakawanda munhu waMwari, kakawanda. Ndinogara kumusha kumasvingo kupikita, asi nguva zhinji ndaishanya kuno ndaisangana nematambudziko. Uyu murume uyu airova mukadzi wake zviya zvokuti ini ngaitomborine mweya wangu kuti bamunini ndichazotonoudza kana vakomana kuti vatore mhuri yenyu iyi mumbutsara medu. Saka paunenge wadaro manje ivo bva achizoratidza kunge ari kuzwisisa kuti zvandikuita hazvina kunaka, utanga kukumbira urege rwodi, uzonyatsoona zvekuti pane vana, chero ndikati ndidzore munin'ina wangu kuvana ava zvofamba sei. Asi munhu anga aine ruoko rwekurova, airova. Mhuri yavo yanga yakakura sei? Vana vavo vaive nevana vangani? Vane vana 3. Musikana mukuru iye yanga atororwa, anova ndiye waazobaya pamwe chete namai vacho. Koita mukomana anotevera ari kunyora form 4 gore rino. Koita kamukomana kanotevera kanoenda kuECDB. Imi makazvinzwa muri kupi kuti munin'ina wenyu nemwana pamwe chete vapondwa? Ndakanga ndiri kuWaverley muno muKadoma. Saka ndakanga musesvondo dzanga yakuda dzakuma 3-4. Ndakafonerwa nomupurisa wandisina kubata zita rake, munoza kana munhu ukaita chinhu chokuvhundutsirwa hauzobati. Akangondibvunza kuti anonzi Cynthia Namurokosi, dzemunhu vanga vakachata, saka anga kushandisa senemu yemurume wake. Anonzi Cynthia Namurokosi, munomuziva here? Ndikati munin'ina wangu. Ndobva andibvunza kuti ana yenyu yakasinga here, kwakanaka here? Akati munani? Ndati aiwa ndiri ndega nekamuzukuru. Zvikanzi saka ndikukumbira kuti musimbise ana yenyu, mune makore mangani? Ndobva ndamudza ndine 64 years. Zvikanzi saka zvandoda kuti ndikutaurirei, ndikumbira kuti musimbise ana yenyu. Chero zviri zvakaita sei mwana wangu chitongotaura pafoni. Zvikanzi Cynthia Namurokosi abayiwa nebanga nemurume wake pamwe chete nemwana wake Takudzwa. Saka abayiwa akafa here mubvunzo. Zvikanzi afa. Ndikati ko mwana? Zvikanzi kana muda kunzwisisa zvakawanda uyai kupolisi. Ndopandakapedzera phone call yacho. Saka ndakabva ndazofonera mwana wendzadzi yangu, hanzvadzi yangu inonditeedzera nemwana wacho ane motikari. Ndozviri kuno, akati tete neniwo ndazvinzwa, ndakutouya kwamuri ikoko. Ndobva auya, ndobva taenda kupolisi. Takawana iye atoburitswa ateswa paMushtoksi. Ndobva tabvunza. Saka hanzi chiiswa, mupurisa aitaura nenyaya yacho aiti tamubvunza kuti waurei mukadzi.
akati ndakamuendesa kuchikoro ngotanga kuticha ndakamuendesa kuchikoro saka akundiramba saka ina ndirambwe nemunhu andakaendesa kuchikoro ndozvandamuurayira ko mwana wamuurayirei akati mwana ndamuurayira kuti anga achisaendera mai vake ndo zvatakaudzwa nemupurisa saka ndichizouya kuno ndichisangana nemwana wake weform 4 ndobva ndamutora ndikati ndiwangaona baba namai wavanoloja kuchebengoko zvakafamba sei nokuti iye angabva kuchikoro kwake musi wechina achiuya kuzogadzira mwana anoenda kubhodhingi saka zvakafamba sei mama wakauya china usiku Friday Saturday Sunday vabayiwa nebanga akati ndakakumbira mama mari yekuti ndinotenga mashutasi ndinotamba bhora kuchikoro ndobva mama vanipa $60 hanzi saka iwewe kuti ndobva vati iwewe unotofanwa kutongoita zvemari yamama wako ndovanga tofanwa kutongokupa mari bhozi yangu handishandise izvozvo yangu zoshandisa kumwadoro saka damai vakangotsura kuti izvozvo zvamungabva mazonyatsodudzira mwana here kuti ndozviya zviripo zvanzi ndozvanotokuudza izvozvo da pakazoita kakuchinja mamwe mashoko here Saturday makuseni andobva vamuko vachibuda vachienda ndokunodzoka usiku saka vadzoka usiku ndipo vakatanga kuchirova mukadzi manje usiku weSaturday saka mwana akanyatsodzwa kuti mumba umu mai vari kurohwa achinozama kuti avhure dho ndokwana dho rakakiyiwa ndobva azofonera sisi kunoko mama vari kurohwa mumba sisi kuda ndobva vakazoita zvemapurisa ndobva vaya nemapurisa dando akazovhura dho avhura dho dando pavakamutora vakanorara naye kuchitokisi andinazivi kuti vakaenda kumapurisa api saka vanorara naye kuchitokisi makuseni uye achizodzokera ndobva vasvika kuti inini hangu zvekuti vasungwa handidi asi ndikumbira ndachoti kwandinenge ndaenda vachirega kuti kunditevera ini ndakufunga kuti munhu achimira nezvake nokuti handanzwa nekurohwa saka mapurisa akamupa opisoda here yekuti yo kana waona mukadzi uyu asisi kukumba usatevera kwaanenge aenda saka kuda dai vakambomuchengetawo ikoko kana kwe2 days pamwe kuda zvaide zvakabatsira saka vakabva vangozosara uye achiburitswa paakangoburitswa kuda pakabva auya kunoko ndokuzoita minana yake yatakazongetawo kunzwa dzaive nguva idzaakaburitswa kumapurisa achizouya kunoko nguva yamakazofoniwa muchiudzwa kunzi anga abaya mukadzi inguva idzi mukadzi anonzi akamubaya kubva pakana kuma12 ikoko masikati vana varimo vana vachiona zvokuti zvizukuru zvake izvi mwana zviri kumwana wake izvi zvaitotaura kuti tata vakauya vakati mama cheku saka vana vakanga vakatotarisa vadiki vavo vese vari vatatu chake cheECD nezviviri zvemukuwasha izvi vanga vakatarisa mumba imomo uyu munina wangu akazopararira apo pazasi pechimunenga ndopandakazotoya ndida kukonora ropa racho parakabuda musi anonzi kumwana anokunzi akabaya mapanga 5 saka mhenu taimubaya zvinhu zvese zvekumapendekete izvo zvinini munina wangu akazomubaya pano pahura panonzi akangomubaya 1 kuda semunhu angatoshokeka futi nekubayiwa kwemwana zvakabva zvakumidzwa kumutora nokuti iye ndiye akatozotakurwa pana pafi asi mwana anenge akatakurwa ichirarama achifema asi haana kuzosvika kuchipatara akabva afira munzira mwana wati kuti ane zvake uyu akazvitakura nhumbu yanga yafanwa kuponwa aidha kuti Sunday iyoyi Monday chipiri chitatu chatiri kusvika nazizvo pamwe mwana anogona kunge akanga ati nemwana wake pamakumbo zvichida takatarisa patiri kuona baba vauraya mudzimai vauraya mwana wavo vauraya nemuzukuru mama chii chamungade kutaura nenyaya yekuti mishonga yemudzimba iri kusiya muhwezva weropa iwowo wekuti izvozvi zvinasonoro pari kutochemwa mai munen'ina wenyu asiiswa vana mwana wenyu asiiswa zvakare vana vake vadiki kungoti duvei kana vanhu muchinge maona kuti matadza kuwirirana zvachose paradzanai muri vapenyu uyo uendewo kwake achirarama uendewo kwake achirarama nokuti izvi zvaitwa pano pezvi izvi zvinezvi kuti titarise kuti vana vasiyiwa nemwana wangu vanokura vachirerwa vari pai nani zvakaoma kuti titarise kuti iyo vana vemunina wangu iye ari kuenda kuchikoro achanonyorei neizvi hura tichero akapasa kumberi kwacho kuchaendwa nani ko iye iwe ECD uyu inini maiguru vacho nongorowo wanga ndakadai achararama agoenda kuchikoro achidii nani
ipapo panorema mwanangu, pari kundiremera, pari kundishungudza, pari kundirwadza. Murume uyu akandirwadzisa. Aiita basa rei murume? Tanga kwake akambotanga ashanda kwake, akazopinda basa rechikati chera. Chikati chera ndichozoti akaita makore mangani, asi haana kuchibuda nokuda kwokuti wanga asvika paeji yokubuda chikati chera. Wakabuda futi nenyaya yemusindo, ndo yakaita kuti abude futi chikati chera. Pane mai vavaiti, iye ndiye aiti mbuya vake mai vavo. Saka mai vavo vakanetsanawo zvaone murume wavo, vakaparadzanawo vari vapenyu. Vakasiya murume wavo vakaenda vakanozvishandirawo paploti pavaishanda. Saka nekuda kwokuti vaiwirirana nemunina wangu vaitopotawo vachidi vachiuya. Saka munina wangu musi iwoyo machanangurire ake aindita aiti akanga aenda kunorumbiwa musoro wake papari padhuze nemukembi. Saka uyu akabva kwaibva ndokubva asvika achibva awana mudzimai wake asipo, ndokubvunza vana akati havaenda kunorumbiwa musoro wawani kwamaibhiza, ndokubva atevera kwamaibhiza kwekwe. Panzvimbo yekuti angokuudza mudzimai wake kuti handidi hangu kuti ufambe namai ava, akabva atanga kurova mai vaya manje, maibhiza vaya. Arova maibhiza vaya ndobva vanomhangara kumapurisa. Saka vamhangara kumapurisa, nyaya iyi yakaramba ichingotenderera zviya zvokuti ikamboenda ikambonotongwa yodi. Iye nokuona manje kuti kana nyaya iyi mamukira iri kuramba ichiitika mbiita yatonhorera yomuka futi, inogona kuzondisiisa basi. Ndobva akanda mapepa ekurizaina basa. Saka akanda mapepa ake ekurizaina basa ilast year akazviita June, ndipo akapiwa mari yake. Pamari ipapo ndakatosvika process yemari iyoyo iripo, vakatotenga stand. Handizivi kuti stand yacho ichiripo here. Bamene zvamapiwa mari iyi, chitengai stand, mukavapo 2 rooms munoona kuti makubva pana munonogara. Saka stand yakangotengwa, mari yake akangozvidyira. Saka mukadzi uyu kungofira kuti iye aitongoda kuti chero kadhi remukadzi ndiye anga achigara naro, nekuti ndini ndakakuendesa kuchikoro, otherwise kuchikoro kwacho asiya akamuendesa. Kumusha uko takatotengesawo mombe, tichiita kuti uyu akaenda kuchikoro anogona kusumudzawo chero nesuwo, chero nevana vakewo. Pane mwana wenjadzi yangu anoshanda ari munomu, ndiye mumwe aitobvisa mari yacho yefizi. Chake ndechekuti ari kuti ndaimupa mari nokuda kwokuti vanga vachigara vese mukembi. Saka munhu akanga achingori zvokutoti akatofa mazina zino iri anga asipo aya. Iye mudzimai uyu murume atemwa futi nebhodhoro marumwe kubva anga achingori munhu wenoisi. Takatarisa mitemo yedu mama, tinoona iye zvinezvi zvakanzi hapasina mutemo uya unoti munhu ngaaurayiwe kana achinge auraya. Asi vamwe vari kutaura vachiti mutemo iwouka waiita kuti dzimwe nguva vanhu vatyi, nekuti dzimwe nguva unoona vanhu iva vanosungwa, dzimwe nguva anopiwa makore achinzi agare mujeri, wozoona kumberi uku dzimwe nguva futi zvakunzi dzimwe nguva vabuda kana kuti akura. Imimi makatarisa nezvaitwa kumhuri yenyu, zvamaitirwa semhuri, chii chamungade kutaura kune vatongi kana vachinge vachitonga mhosva sedzidzidzi? Mhosva dzakaita sedzidzidzi kumunhu wakaita seuyu nchaanoraramira panyika ndichioni, achipiwa sadza achidya, anoridyei, ari kuridyirei sadza, ararame aitei, handigoni kutonga hangu. Waudza kuti itai ichi nechichi pari, but ini upenyu hwake ndinoona husina basa, kurarama kwake ndikokuona kusina basa. Imimi pamakatanga kunzwa kuti munina wenyu aurayiwa nemurume wake, hazvina kutombokushamisai? Ndakashamisika kuti apindwa nei, chii, nokuti muna August ndakauya kuno kumuna August pane mhanzvadzi yangu inonditeedzera aisirwa dombo zuva rake rinono. Tikataura nyaya iyoyo, ndikakumbirisa, vamene ndokumbirawo kuti musasumudza ruoko. Izvo ndasemona adonha, anga adonha ipapo neBP, adonha neBP, ndo vakazondudza kuti asisina siviri ndakarohwa. Dada ndinozvoona, asi wamepo ndokumbirawo repo kuti chana kuripa ndinokuripai, nana chandoda kuripwa nemiba mimwe. Asi chandinongokumbirisa ndechekuti musarove mwana wamai vangu, nokuti pamuchazomusvitsa pakufa kwake. Saka musarove mwana wamai vangu. Kana muchiona kuti mwana wamai vangu hamusi kuwirirana nemararamiro ari kuita, siyanai naye. Imi ndimi kuita chihuri, hamuna mbomubata nechikombo, hamuna kana mbomubatira foni yake ine meseji yokunzi pane munhu ari kuti zvakati.
ende iye achipika kuti chero dei mukandiitira zvakaipa sei inini hangu zvezvikomba handizvikwanisi. Saka hamuna kumbobvera mamubata nechikomba. Imi ndimuri kuita zvana Primo venyu vamuri kudanana navo. Achitevera muchimuudza kuti mai vaPrimo vacho vachitotaura kuti iwe unotopa bhajeti. Iye baba munyinyi wenyu vakanga vaine munhu wakafambidzana naye. Nanga aifambidzana nemunhu wake warikufambidzana. Kana namanje manzwira ndakaenda ndekuti muCherrybank macho mavari kuloja imomo ndo munogara Primo wacho. Kuda vanga vatozofambidzokera kutofambidzana kana kuti taingonyeperwa kuti tasiyana naye. Saka mai vemukadzi vePrimo munini wanga akatombosvika pamba pacho ipapo achitoteverera amuteverera mashure kuona kuti unopinda papi. Akasvika akati ndaona paunopinda zvadii kuti iwe uchitora tunhu twako uye uchigarako kuno kune munhu wako. Amweni vacho akati mai vacho vemukadzi vemusikana iye vakati iwewe ndiwe utofanira kutobva uko mwana wangu auya aite sei agare. Saka chihuri chake wanga anacho, kunwa kwake doro wanga anako, kurova kwake wanga achirova. Saka sadza racho ranodya anoridye. Kana adya akosodzoka musha, kana adzoka musha ouya oiti. Tikatarisa imimi mama ndiri mave chikuru panoroorwa vana mwana anonzi anorayirwa ari kuenda kumurume. Kazhinji tainzwa vana tete vachiti iwewe kunyange zvadii uko ndokumusha kwako ushingirire imba yako. Iye zvinezvi satete samai yambiro yamungade kupa kana kuti chenjedzo mashoko amungade kurayira nekuti pamwe zvezvifanana nomwedzi mumwe atorohwa nhasi ari kungoti ndoshingirira imba yangu, imba yakanzi roshingirirwa ndidzokere here kuno ndindarambwa. Dai hudiki waidzokerwa pana anosimudza ruoko ndasingagari uye nangu anambogara tatorwa nemunhu airova. Saka ukaona murume wako achiita zvezvibhakira zvokuziva kuti ndinoranga nechibhakira, aiwa kasika wasuduruka neupenyu hwako. Ini pachangu murume wangu wandakanga ndinaye akazosarawo faini ndamuramba mwanangu ndida kukudza chokwadi. 2004 munhu akanga asingarovi asi zvemadhirezi ndo zvakanga achiita. Saka ini ndaiona kuti wambotora wasiya ndazonyatsoona kuti ava baba ava izvi vanozvifarira izvi. Ndo panga pachikurumbirawo zvirwere zvedu zveAIDS izvi. Ndikati ndofa. Ndakangoti abuda aendawo kwaaiti ndinoita 2 days ini ndokubva ndasara ndichirongedzawo twangu ndokungoti njwi kumba kwanzadzi yangu yakatozoshaika ini ndatove kumusha. Akatevera kumusha kumasvingo ndikati chimbodzokerai ndichadi ndimbozorora ndichauya ndiye ndizorore. Asi iye haana akambogaraka akazongoitawo 4 years. Asi makasara muri mupenyu mukakwanisa kuchengeta vana. Zvino iko zvine tiri kuona mai vafa baba vakuiswa muchitokisi vana yatodza tongovaverera takutodziverengera kunerera tichavaverengera kuti vana baba vapenyu vanoitei vana chavakwanisa kuita. Saka anenge ari mumba uchiona kuti zvokwadi mararamiro andiri kuita mumaya zvibhakira nekuradzikwa ndakaiswa banga kumusoro hazviiti, imba yaishingiriri inosiyiwa. Uenda uri mupenyu iwo siya wari mupenyu. Kuungana kwamaita maungana pamba pemwanasikana chaita kuti tizoramba takaunganawo pano pamwanasikana. Ndototi mukuwasha wati inini kuti mutore wemindi nayo imi ndime vanhu vacho. Ndikati kana tatora kuitikana nayo kwedu kutotaura kuti ndimwana wedu tikudii tikutora. Saka mukuwasha wakachema chema ana mama nemadi mandiomesera patangoona kuti mwana zvendi wedu zvepano pamba ndo paakauya akaitira zvinhu zvake. Chiregai tichimbogara tipedzi, kana tapedza toparadzana yedu. Tizongoona kuti todiwo nemhuri yasiwa nemwana wedu tizinizha amene titongoona kuti zvinofamba sei mwanawo. Mushure mekunge vana vaona zvinhu zvinovhundutsa kudai, pane here urongwa kana kuti vakambouya vekukiriniki kuti vana vakwanise kutorwa vaitwe kanselingi, kana kuti hamusati mazvigara pasi kuzvifunga kuti vana vakwanise kubatsirika nekuti zvavakaona izvi zvinorema? Hatisati taona izvi kuti vana vakuita dambudziko reni zvavakaona. Asi ichi chamaona ndakabata ichi ndo chidiki chemunini wangu chibhedhlera chacho ichi ndo chandakatongobvunza zvangu ndichiti iwewe wakapasa here kuchikoro nezuro? Tikanzi mama ndakapasa asi handichaendi kuchikoro. Ndikati uchaendi kuchikoro nemusha here? Tikanzi handiti mama vafa. Nokuti wanga achidzidza chikoro kuna mai vake vanodii vanodzidzisa. Ndikati aiwa mwanangu hazvina basa, inini ndichaita kuti udii uende kuchikoro. Saka mama ndini munoenda neni? Ndikati ndoenda newe mwanangu. Ndobva tangopedzera ipapo. Saka ari kungoti chirwa chamubhowa tinokuona ari kuya achichema ari pamakumbo. Uye anoda kundirova ndoti aiwa chinyarara
saka ndonyaya inenge ipo hayo chiro zvidiki zvemusi zvikuru zvangu izvi handisati ndaona kuti pane dambudziko rekuti titi vana vari kuyeuka kuti chiyasingotaura kuti tata vakaita mama cheku kuti vangodana vachiti tata kuna sekuru vavo. Imi baba munini wenyu mushure mekunge vaita zvinhu makazombonana navo here? Takangotarisana pavakasumudzwa vachiuya kuno kuti vazoratidza zvavakanga mafambiro avakaita nekuuraya. Handina kumbogona kuti nditaure navo, vakatongoswa mota ndikatangosanyatsawo maziso ndikavatyitsira. Panapawo pavakanga vapadura vaiti ndakatanga ndasvika apa ndikazouya apa ndandakamirawo nechepadhuze dhuze apa vakangosanyatsa kuti maziso nini havanogona ngoyamboyeuka kuti nai ava vakambondiudza kuti zvichakusvitsai pana chaise vanoti naimbobatira vamwe kuti muri mukati chese nhasi ndima kubatirwa chii. Saka handina kumbogona kuti nditaure ndangu navo asi vaonawo ndakavaona. Mhuri yeZimbabwe yange ukanzowatsamwa zvakaita sei, imbomira utange wakula usati waita madecisions, nekuti nguva yaunoita madecisions wakatsamwa unopedzisira waita zvimwe zvinhu zvokuti wasobha unenge wakufunga kuti ko izvi ndazviitire. Tarisai muone murume uyu zvaakazoita, akazouraya mwana wake nemukadzi wake nemuzukuru anga akatakurwa nemukadzi wake nekuda kwokuti mukadzi ari kundiramba because ndakamuendesa kuchikoro ane ruzivo akundiramba. Hazvisiri izvo zvinhu zvingaite kuti uurayire munhu izvozvo. Zviri nani usiyane nemunhu iyeye unotsvaga mumwe, vakadzi avapere. Endi zvekuti munhu wakamudzidzisa hazvina kana basa, unongowana mumwe anongokuda wakadaro. Mhuri yeZimbabwe zvinorwadza zviri kuitika munyika yedu yeZimbabwe, asi patinoona mavhidhiyo aya please ngative nechidzidzo pazviri kuitira kuti ukazosangana nesituation yakadaro ugozoziva kuti unoihandla sei kusvika wabudana nayo, waramba uri safe, uri kusaidi riri right. Ngatisanganei panext episode.